Guys, I'm on live now. So ndichangosara natari chita chinareta the other people muchange muri uko right. Tari ndokufonera back. Ndimbokudoza ndokufonera back. Right. Right guys. Please we are tuonesane.
Right, guys. Hi, guys. Sorry, guys. Muri say, how are you guys? Mamuka say, masquera say. Mamuka say, guys. Mamuka say, masquera say. Anyway, pangoita emergence panapa. Paita emergence, guys. So, Paita emergence, guys. Paita emergence, panapa. Paita nyaya iri pano. Itai mchishare, guys. Itai mchishare. Guys. Share, guys. Right. I don't know where to start on this one, guys, because it's too close to home. But tichangozama kuti tigwigwigwe pane munhu wandatega apo. I understand kuti munhu uyu ari pasocial media anokwanisa kuya achizvidairira ma-allegations ari kuda kubuda panapa, because I think Buddha wanta music and stuff like that, but pane ma-very serious allegations aripo panapa. And this one is too close to home, because uyu munhu uyu ane ma-allegations uyu mwana wepano, mwana wandakaziva kare 2014 mwana ushu ndichimuziva. So when she narrated her story and akabva tindokumbira kuti baba ava vaite zvokuti vavepo nditaure varipo, I was dumbfounded, but anyway, regai timudedze ataure nyaya yake. Guys, mondi bear with me pakutaura mondi munzwisisa. Hanyatsogona kutaura achiburitsa mawedzi. Right now she's not well. Anamona, she's not well. Cherika. Cheri mirai. Right. So she's not that well, but mongo ndi batsirawo ipapapo kuti munzwisisa naika munzwa nyaya yacho zvisere. Alright, mirai. Andizogona kana kuti ndinde narrate sei. I can't narrate it zvaizvozvi. Hello dear. Muche kuri sei? Mushe. Right. Tari ndiri palive panapa. Ndinokumbirawo kuti titaure nyaya iyi yemunhu watiri kuda wataposta panapa kuti nyaya iyi yakamira sei. Vauya sekurungara vacho. Sekurungara ava vasati vauya. Anzi dzisingara izi mupostori orizinata. Handitozivi kuti ndewechipostori kana kuti ndewezinata. Ndewechi Fraud is a fraudster. Right. Saka chii chakaitika tari? What happened? Ewa ndisimuningikiri. Ndisikubudikira palight. Ndiri murima because ndatorara ndobva kubasa. Ndakanda kwavari was it 2019 or 2020 pa-lockdown. Ndati ndofumbewo now iyo life yangu zvangu
vanotengesa mushonga especially vanotengesa mushonga kuno kwatinogara kuno. Vanotengesa mushonga kwamunogara. Wakaenda when 2020. Vanogara Brighton. Okay. Wakaenda ku 2020. Yeah, Brighton. Alright. Vanovaziva please ndokumbira muvadane guys. Vanovaziva please, can you please call him? Vanovaziva please call him. Vanovaziva please call him. Vanzvanzi minister lainosheri. Handizozivi kuti I don't know the minister vanoclamati mondoro. Which I don't think so. Alright. Handituoni. Saka ndakanga chinobasa ikoko handisika and then vatanga kutonda kutanga kuone nyika iwe ndanoziye anopenga zvekuti I think it's done to a few people as well. Okay. Ngavauye nditovada pana pambone. I think taura kana vauya vachazongowana wave pakati uchitaura. I think kuna vanhu vanovaziva chandovauza kuti muri kudiwa uko. Taura chinje ndichitsurikira vanhu tonyatsonzwa zvakutaura. Ndakanda chinobasa uchida unobasa zvezvanzika ndivanda. Anzi ndakaenda chida kunobatsirwa. Ndovatanga kuti tanzi vada mwana. Vada ndivatire mwana inini. As I am right now. Vari kuti vada kuti vaitire mwana. Imi manga madanana here. Vaitondipfimba. Vaikupfimba uri murapwa wavo zvakare vachikupfimba. Of course. Alright. Ndivanda vati vari ndivache mwana ndiri. Ndivanda nchirombo nachira handitire munhu asingondora mwana. Munopenga here. Ndivandichanzvani ndakawatama ndozokuroora. Ndakati handikudaidza izvozvo saka ndakapiwa idea nemusaura wanga akati iwo chingova fake pregnancy wangoti ona ndatoti changu iyi ndakatora mapicture about 4 mapictures. Alright, Tari. Mira Tari. Mira. Wakaenda kwasekura uchinobatsirwa. Anditi uri murapwa wavo. Anditika. Uri murapwa wavo kudaro. Anditi wakatomborapwa here navo before vasati vakusvitsa shoko rekukunyenga. From the beginning, from the first day ndopa vakatanga tanyaya dzavo dzekupenga izvozvo. Watobatsirwa watopiwa mushonga. Havanondipa anything. Haunapiwa kana anything. Wanga wafambirei iwe koko? Bucha hausi mushonga by the way. Bucha hausi mushonga by the way. Okay, so wakasvika ukanopiwa bute. Bucha hausi mushonga kuti ndakabata mushonga. Bucha hausi mushonga by the way. Saka wakanopiwa bute. Alright. Alright. Saka vapuwa bute iroro ndopa vakabva vachikunyenga. Vaitonyenga kubva ndichoti pafura chiranzi vakatanzwani iwewe vakatanzi nokuti unogara wega saka you're very independent. You got your own car, you got everything. You're very independent. Ndoda mukadzi akaita senge iwewe. Okay. Uchibva wabvuma. Wakabvuma. Wabvuma because munhu ari kubatsira nje unofunga kuti wakavabvuma hakuna anozokubatsira. Okay, saka wakavabvuma nekuti zvakutaura kuti wakavabvuma nekuti wakati wakaona kuti ukasavabvuma hapana munhu anogona kuzokubatsira. Yes. Okay. Alright. Vanokoda host church person kubasa kwanda kwachita ipapo kana wamukadzi wangu achibvisa mari. That's how it does these things. Kana pana vanesa kubhadharisa mari unongouya for free. Hello, Mami Tara. Oh gosh, face yangu rubudirego. Ndiwe etatenda. Haina nguda, hatina kuiona face yako. Tara anokwanisa kumbomute here ivo vauya pafonda vafonera neuyu account yangu imwe iyaya. Alright.
All day. Manje ngazida kuti vasangane vese apa nokuti Tari vachada kupindura iye achipindura. No, I'm just saying kuti Alright, Tari chimbonyarara. Chimbonyarara Tari. Chimbonyarara. Makadi yenyu Angara. Ndiripo pakatiwo Tiani. Ndinonzi Sisimeli Diaries. Makadi zvizo. Ndiripo zvangu makadini. Sekuru Angara. Ndingoti sekuru nokuti mutori sekuru wangu mbuya wangu Mirangara. Right. Ndine mwana musikana wandinaye panapa. Munogona kusazomunzwa inyu zvakanyatsonaka because musikana uyo kutaura speech yake kuzvinezvi panguva inoyi haisi kunyatsobuda zvakanaka. Andika anewo maissues anawo. So musikana uyo ari kuti makambo handizi kuti munomuzere musikana anonzi Tari Ndlovukasi. Anonzi Tari Viki anyway but anozviti Tari Ndlovukasi. Akamboya kwamuri achida rubatsiro according to her achida kubatsirwa 20 something. Muchibva muchimubatsira pakumubatsira muchibva maita nhaurwa yekuti iwewe ndakuona wave mukadzi wangu kuti ndigone kubatsira waita mwana kumatauriro ake. Vabva vakata. Aizvi Vangoti vakata. padati Tari. Let me try calling again. Can I see block? Hello. Tata tichitaure nemika zvakanaka isati yazoenda viral zvino mukakata tichida kuisana yatonetsa nyaya yacho. Chii chiri kuitika? Tichida kutsanangurira nyaya yacho kuti munzwisiseka muonesana pamwe pane iye ndikuera kusaizi kwake. Tsanangurai. Saka uyu mwana uyu anoti pakuuya kwako achibatsirwa nemi handizi kuti munobatsira here then muchibva maoneswa pamweya kuti munova kuti aite mukadzi wake murare naye. Dei wambomira dei wachimira izvozvo Tari. Dei wachimira because wakutokanganisa nyaya yacho ndiwe wauya nayo wakuikanganisa futi. Handiti then achibva atanga kurara naye imimi muchiti muri kumubatsira muchibva mamutengesa machira netsvimbo. Mamutengesa machira ndikutaura zvaataura iye. Mamutengesa machira. Soko ari papo. Soko ndiani? I think it's Soko. Okay, aripo. Saka mpeka phone nditaure naye. All right. Taurako Tari kwani ndataura newe. Tari. Soko. Hello. Tari wakamuta. Vari kutaura newe Vangara. Taura naVangara vari kutaura newe. Kwai Soko. Vangara mepo kana the actual person. Handisatozi kuti mepo ndeipi actual person ndeipi. Tina Vangara vacho pano. Iwo chitaura navo kwai Soko taura navo naVangara. Vangara taurai naye. Dei wachirega wanzwa Tari Soko dei machirega vataura chirega Vangara vataure ugozovabvunza iwe vataura newe. Handiti aiwa handisi kuvakarikosho but ndiwo wauya tichavadanha tichavafonera handiti. Taura henyu ndikikiri Vangara. Soko wacho ngaataure neni kundogotaura nemumwe munhu sei? Ndiye wandiri kutaurai naye handisi musi kutaura neni mukutaura naye. Unditi hello wangu achitaura neni. Hello Soko. Hello. Naiwe Soko pindurazve naye handiti wavadeedza. Usikuvanzwa vari kudyika ini ndiri kuvanzwa. Itai halo kuti Vangara itai halo zvakara kunzwei. Naibe ambuya muri kufona muri kupi? Ndiri kufona ndiri muno muUK. Kumachisoko ngataure katinzwe.
taura kana itari vari kutaura newe vari kuti hello asikuvanzwa ine uri kundinzwa wani kwaiwe uri kutadza kuvanzwa sei vari kutaura newe vari kuti hello vakataura newe asikuvanzwa ini kwanongoti hello asikuti asikuvanzwa kani taura but ko asi kutaura neni hanzi vari kutaura wani ari kutaura iye taro saka havasi kunzwanana tari wacho ari kutaura ivo havasi kumunzwa tari but tari wacho haasi kutaura navo direct vari kumunzwa orit tari wacho haasi kudaira kuti hello maana kana vatasevachara zviri clear asikuvanzwa ini vanenge vachara maana soko wacho ko sei asi kuda kutaura neni soko hanzi sei usiri kuda kutaura neni halo mirai sekuru munokwanisa here alright tari dzikauya kutiktok kurumidzi vaende patiktok pafamba pasimeni unoedwa tina ugozi wakutamba nevanhu iwowe tari wakutamba nevanhu ndiwo wadedza baba ava pano ndiwo wakutamba nevanhu manje vakukudedza kuti soko wakunyarara That's why I'm saying drop uende kuuyu tiktok vasvika hanzi kutamba neni chienda kutiktok aenda kutiktok rega aende kutiktok kotiwe chitangire kutiktok koko chipesa kutsanangurira sekuru takamirira musikanawo orit akuuya fonera muri pai muri pawhatsapp here kana kuti what's happening ndiri kufonera ndiri pawhatsapp uya ari kufonera pawhatsapp ipapapa ndopari kufonera yari handiti saka imimi ndimani kwaari muri muchembere anobatsira eka kuti muri chii bedwe ine handichizodiri kudeana handisi muchembere ini nodzisimeli diaries ndondo dzakawanda kwamuri achishoropodza zita tari taura nasekuru ngarava au yakaiko vataura nawo zvevati hello ivo sekuru chasada kuti vhara kati hanzi munotaura naye kuti ngavarige titsanangure zvaari kutaura handiti ngavarige kutirega kuti titsanangure zvaari kutaura vozotanga kutinitsana naye tari wachsoko wacho halo soko paunongoti soko anobva aperegwa tari halo soko tari usamutazve halo soko ndiri kunzwa muzukuru kotaura tidzwe chii chiri kuitika mukati handisi muzukuru wenyu muzukuru wenyu ndiani panapa koenda muri kutaura vanhu zvisiri zvone zvangu naye muzukuru muzukuru wenyu ndiani komunoenda muchipekera baba inu aiwa hati kuona kuti kurikutsvaga kunetsana neri kungotaura uchindidisrespecta ndokurespecta muri anewo mondorespecta iwe soko uri kuudza vanhu kuti ini ndakakutengesa mucheka achiti ngatidanane inini you did indava uri kunyepererei kuvanhu naye muzukuru kunyepa kuchi naiwe soko mbira ndibvunze mubvunzo 1 paupenyu ndini munhu womurume wakaziyana naye chetere inini sei wambva wandivenga kudaro naye muzukuru mbva wandivenga zvakadaro pavarume vese wakaziyana navo mbva wandivenga zvakadaro ndakakutadzira chii chii naye muzukuru handisi muzukuru wenyu please aiwa kabati iwoka handisini munhu wemurume wakaziyana naye chete asi pavanhu vese vechirume wakaziyana navo mbva wandivenga zvakadaro ndakakutadzira chii pasi panapa unobva wada kundishoropodza zita rangu uda kundirwadzisa kundirwisa ndakatadzei naye muzukuru muzukuru wenyu ndiani handisi muzukuru unogara uchida kundirwadzisa kudaro ndakakutadzira chii naiso kufamba uchishambadza zvisiri zvone zvangu chandakakutadzira chii naiso ichokwadi baba unofamba uchitaura zvakawanda nezvangu ndakakutadzira chii ndakambashana nezvenkupi kwenini uri kumbva wandivenga kudaro ndakakurwisa here ndakakurova here ndakaita sei ndati zvoni undivengerei chaizvo kumbva wandivenga kudaro zvokuti uda kuti ndibva ndasviba chandakatadza chii naisoko sekuru ndokumbirawo kubvunza kuti tari ataura zvokuti makambomubatsira pachivanhu chake ichokwadi muzukuru wangu aitoya kudaro wandakabatsira ndikabikira madoro kudhara oright aitorisahwira muri kuno kuengland vakazorara naye sei vakazotaka kurara naye anotoziva ndobatsira vanhu kurara naye kana ngari muzukuru wavo hanzi saka makazotanga kurara navo sei aiwa kutaura muchidaro haikuna kuita sezvinonzi padare kana vanhu vakashamwaridzana imhosva handiti nawe pasi chigare haina chekuita nekuina nakwangwa ndakaita naye hadi muri kupanzwisisa nawe pasi chigare zvinhu zvaaingogadzirawo semuzukuru padare handi mazviona zvinhu zvake zveculture zvinhu zvataingogadzirawo zviri zvepasi chigare ndezvepasi chigare handi mazvinzwisisa
zvepasi chigare ndezvepasi chigare. Iye paupenyuka ari kufamba achishambadza inini but handisini munhu akaziya chete pakurarama. Ndiri kushaya kuti ambva andivenga kudaro akasike kutanga kachidai. Akambozviita kupi? Ndakadaro kuseri kuna Barbara. Barbara akandoiswa ndiye munhu rakaudza nyaya iyoyi, anoziya nyaya iyoyi. Aiwa, now iripo ndeyekuti muzukuru uyu aminoti ari kundivengerei like this. Ndikushaya kuti ari kundivengerei. You know, she hates me for no reason. And andoziva ndiri munhu anotambura akatondisiya ndichirwara nemwoyo. Hapana advantage ndakatora pamwana uyu. Musikana aitwe padare pangu zvaanotoziva. Nyaya ine masikiro akawanda guys. Hamusi kuzwisisa imimi. Hamusi munoona Angara. Kuri mese vanhu vatisingazive. Ndiani kweye? Tete Masivani. Ndau dzezvivanhu izvi. Kuita sei? Nyaya dzese dziri confusing. Munoona nyaya dzandanzwa soka. Kutaura ndiani uyu? Nditata Masivanda vari kutaura kuti inini ndizodaira izvozvi. Mwana uyu Amasivanda vari kutaura vari kupa. Nebasa repo izvozvo utarara kupi munhu. Ngotadaira inyaya. Saka pano ndiri kutaura nevanhu vangani izvozvi? Ivava vese vamuri kutaura nemi baba. Nyaya sekuru, nyaya iri kunetsa nyaya iyi sekuru nokuti mwana uyu akanganisika. Muri kuona pakukanganisa kwaita inzwa aika andikutsanangurire iyi here sekuru. Ndakamkanganisa muda kutsanangurira ndotsanangurira isei manje. Timbomutai paexplain nyaya. Ndikuda kutsanangurirai sekuru handiti. Zvino kana ndide marega ndachikutsanangura muhwitse zviri kuitika. Sikiro handirowe. Amuzishikiro ndokuzivaika imimi ndichaziviwo. Ndinoda kuzama kuvatsanangurira zviri kuitika. Iyo vari vachivhara nyaya. Sekuru dei vachitonzwa ndakutsanangurirai zvinhu zviri kuitika. Mikunda imbomita tichema Masivanda. Sekuru Mungara. Mwana uyu pane zvakawanda ndofunga imi mati mutoshamisika muchiti ndiri kuti haasi kundidzwa ari kudai plus kutaura kwari kuita mutoshamisika kuti soko wenyu aita sei. Handitika mwana uyu pane zvakawanda zviri kuitika paari. Saka pane zvakawanda kubva pagore raabva pamuri akazomaneja kusiyana nemachitiza. Ndikutaura matsananguriro ake iyi. Handika upenyu hwemwana haana kutiza. Kudari kwangu ndakatomisa kuya bhozi anga akundinetsa achindituka. Aiwa muchazonzwisisa indiri kutaura zvaataura muzotaura. Imi muri kungotarisa zviri kutaurwa naTariyo. Aiwa sekuru imi ndimazoda kunzwisisa. Aiwa sekuru hamusati mataura divi renyu. Ndiri kutsanangurira nyaya yacho matauriro ayaitwa imi muzotaura tsananguro saidi renyu. Handiti apa ndiri kukuudzai iye matauriro auya achiita nenyaya. Imi monzwa matauriro ake. Imi mochizotaura saidi renyu. Handiti tiri vanhu totoona kuti apa inhema papakabhaisika pakadai. Hari muri kuona. Saka uyu auya anoti paakazomaneja nokuti imi maimuti kwanzi maimuta zvaataura iye. Maimuti toda kuti undiitire mwana ende inini hauchakwanisi kuti uroorwe neumwe munhu. Ndosaka iko zvino nemakore anawaya asina munhu. Kubva paasiyana nemi. Wemachirega ndapedza zvese. Mirai sekuru vapedza unorondedzera sei nai? Mwadi mukutora zvakachapa. Hapana sekuru. Totenda masaidi ese ivachirega ndatanga vanzwa vogotaura saidi ravo. Vanzwa nyaya yacho yese. Kuti nyaya yazofonerwa nyaya iri papi. Kana vapedza kuexplain imimi motaura your side. Musavharidzire pachitauro. Imimi pamuchatotaura tese tichanyarara tokuteerera renyu divi. Hapana vana atetereka ini kutaura munzwe. Atimuudza kuti ndatodairawo foni nekuda kwangu. Halo? Tiri kunzwa. Animuziva ndatodaira foni nekuda kwangu handiti. Ichokwadi. Ndikasaidaira manga muchirongwa kuita sei nekuti zvinoitika ndezvekuti handina zvandakatadzira munhu. Hapana munhu wandakatadzira. Mukasaidaira hapana anongotaura nyaya yake kunyika kuvanhu venyika mufamba nesaidi ravanoda chete. But this is takupai mukana. Tinenge takupai pane mhosva yandakaparaka. Ndaitya. Sekuru Ngara. Tinenge takutokufonera iwe tiri kukupa iwo mukana wokuti munzwe zvitogwa nemuzukuru wenyu musanangurewo nyaya yenyu kuti zvino kana musingadi kunzwa. Chinoitika ndechekuti muzukuru uyu akadanana nemadzisawira angu. Handimazviona. Akatukana navo. Handimazviona.
pano padare haana kufambira nhau iyoyo chete. Pana padare pangu achitouya aitodanana nevamwe varume. Mazviona akatukana nevanhu ivavo. Saka chinoitika ndosaka ndabvunza kuti pavarume vese wakaziva ini unozondivenga kudaro ndakakutadzira chii? Handiri mukuvanzwisisa. Njana kwa baba munopenga rei. Ari mukunzwa matauro ari kuita nekundituka kwaari kuita kawo. Chari wakararana sekurungara here Chari. Musikana wamukutaurawo akadanana nasekuru mhofu vakatadza kuirana. Ndiwo wakarara nawo. Vakatadza kuirana akadanana futi. Akadanana naPrada naPaul. Vaikupa chii? Vanzwisisa vari kuparidza kuti vanhu vahwe nyaya sekurava dei vambomira vanyasitanga vanzwa nyaya mani manzwa nyaya sezvizere sekuru vari kuparidzira mukana uyu ndeti makuita maswa neni kuita sezvinonzi ini ndiri munhu anoroya kuda kuita ngemuroyi handisi muroyi hapana zvandakamuita Chari vakugara aine problem yake ani mazvinzwa. University, very intelligent girl. Pabhaizika ndichandikazama kuvatsanangurira sekuru ava havasi kuda kuti vamukana havasi kuti vanhu vazive chokwadi saka toita sei iroye ani mandinzwa handiroya hapana chakaipa toita sei kuti vanhu vazive chokwadi vanhu vanzwe havasi kuda kutaura vari kuvhara mazvinzwa here Ari kudaira hanzi makadanana neni. hapana handizive zvaari kutaura zvese izvozvo hapana zvandoziva handi muri kuona ndina zvandoziva nekuti handina chakaipa chandinoita. Asi mambovhunza sekuru pane pamataura muromo mukati makadanana makawirirana mambodaro tikakubvunza pane muripapawo mutoziva makuramba zvamadanana naye gaizionawo zvikuita babari unozvikuita muna munoti chikiro renyu iri mataura mukati zvoni usati warara neni wakaziya wakazama kutaura simi jau chimunzwisise mambonzwa here nyaya yacho kuti makutomhanya kujaja munhu usati manzwa shes not well mwana uyu nekuda kwezvinhu zvakaitika munhu akanongedzwa uroyi anoidaira foni sekuru mataura kuti zvakaitika mwana uyu usati wasvika kwandiri meaning imimi makarara nemwana uyu because you would not tozama kutaura tikuudzei matomhanya kumujaja tope live yacho inzwaika munhukadzi tindedu kutiktok kukoko hamugoni chimunzwisise nyaya pasina kudii rume rimwe rakambokomba churukupi aiwa sekuru hapana kunongedzai toda kunzwisisa chokwadi vanhu vachikunongedzai uroyi mimi hapana ati munoroya ndiani ati munoroya sekuru matauro ari kuita kari kuti hanzi ndakadzika mhiko kuti tatanga kubvunza mubvunzo wekuti sekuru pachokwadi imimi you're not giving other people a chance to talk sekuru kana mumwe munhu achitaura zvakangona mirai guys mirai muratidza kuti muri kunditeerera mirai guys sekuru tiri kukuteererai handiti but inini handimaona kuti ndiri kutaura hamusi kunditeerera muri kubva mamhanya kuinta si handisati ndatombopedza kutaura sentence sekuru ndiri kuda kubvunza mubvunzo uri straight forward allright munoziyana nasoko handiti asi ndaramba pamataura ndataurawo ndikati tinotenda munomuziya saka soko makapedzisira kuvaona gore ripi kudhara handitomboziva zvamuri kundibvunza ka patoo nenhambwe ndakapedzisira kumuona more than 3 years patoo nechinhambwe handiti mazinzwa patoo nechinhambwe handitoziva kuti kutoshaya kuti ko zita rangu riri kudedzwa nhasi muzukuru akapedzisira kuya pano kudhara aiwa its okay sekuru mumwe mubvunzo wangu ndewekuti paakatanga kuuya kudare kwenyu aida kubatsirwa naurwadzei ndakatomubatsira zvinhu zvakawanda zvichitomuchenurirawo makwara asi kwaaitogara kwaaigara achinetsana nemaneighbors ake ndikatoenda ndikanokusha pamba pake ndichiedza kumuchenura ndichiedza kumira naye semuzukuru sezvinongoitawo vamwe vese allright sekuru ndaimwedza kumuchenura ndichiedza kubatsira sezvandongoita vamwe vese yange nanhasi padare pangu pachirunguya vasukuru aiwa zvakanaka ndagara dongori munhu wematare wedha ari kuda kunditaura achindiyanika zita rangu nenzira yaari kuita iyoyo zviri kwaari asina handina chandakamutadzira ini allright ko mumwe mubvunzo woti paaiuya kumba kwenyu achimbovata ikoko usiku aivata pai zamutaura izvo kaizvo zvatoo dzimwe nyaya nekuti muzukuru ndakatanga ndatoziyana naye kunopfuura makore pamazodanana naye kana kuti mukazorara naye munhu aitodetsana nevakomana vake kudhara imi mukazoti munokwanisa kuva naye chamari ka inini ndinoda kuti ndinyatotanga ndaziva kuti imi vacho vari kundibvunza mubvunzo muri pai zvakare zviri kumbofamba sei muri kundirekodha muchiita sei
Atisi kurekodha isi titori live. Titori palive sekuru. Atisi kurekodha ari mazwa kuziva kuTikTok. Mazwa kuziva kuTikTok titori palive. Kutamba nezita rangu. Kana muchida uyai kuTikTok mukwire munyatsosanangura. Ndiende paTikTok handitokesu tumatare twemaro. Ndatoedza kudairawo semurume mukuru. Hatiti? Ndikaita kutaurawo chokwadi changu zvakanaka. Chibvisai henyu sekuru kana pane zvamakaita kumusikana uyu dema machigona kumubatsirawo. Dema chigona kubatsira machira nechimbo ziya machira nechimbo. Dema chimubatsira redu we. Zvakaoma. Ndikumbira box wiki. Varikumbira box ngavauye kubox ikoko. Aiwa. Mirai vapedze kutaura pane zvavari kutaura. Mati ndati kana paine zvamunoda kuedza kundishapisai ini ndaakubva pafoni nekuti handisi kuziva kuti mukundirwisirei. Handina chandakatadzira muchikuru kwete. Vatoti vakurwiswa. Kunzi ndiri munhu akavanzika. Aiwa, zvinhu zvangu zviri paonline. Vanotoziva ndiri musician. I play for the country. I support our culture 100%. Saka how come kuti ndoifamba ndichizira chivanhu uku ndiri munhu anoita usatanic? Zvinogozofamba nzira iyo pakudii? Sekuru dai mangoti pindura mubvunzo mumwe chete watakumbira. Pasina tariro wenyu wemanyatsomudzidza muona kuti mukadzi akaita sei. Panokuda kutsvaga kuda kundinongedza. Tangobvunza mubvunzo uri simple kuti makarara naye here sekuru. Ndakutobva pafoni so. Ndakagane vanhu zvizvo chete. Noti kuti what zvamunakaita. Chokwadi. Munhu mukuru hakunyari nyepera wanganga wakurara nevana vanhu chiso vakesa after that. Wakata. Vanozikanwa vachiimba baba ava. Havana zvematare zvavanoita kuimba ndokavanozikanwa nopakwa yekoko ndopavakaita pavakatanga zvokuda kuita matare kuti varande vanhu vachiriko here baba. Duchess wakwira mirai onesa inhumwe yezvikwambo iyo. Hapana un'anga uri ipapo vanoto chikwambo chinosenza pavari. Havana kana risisvikiro kana muri kutinzwa imi musazvadrese muchiti muri svikiro kana kuti maida kutenесera munhu matara ake imi makatomusvibisira mukamusvira zvikwambo babavo. Yes, vachiisa mhiko dzekuti atye kuti vapota vachirara naye vakarara naye kwemakore baba vatonze futi tinyatsovaudza imanga muchivabhabha mama ufundokumbira box. Hakuna chero vari kupedza kwacho ngazive kuti hapana mune muchidyirwa mari vapedza vanokuisira mhiko dzokuti vanenge vachida kungorara nevo vachirara nevo kusvikira nevadhemedza mwana asvika paarapo. Muri svikiro yekupira munoda kutitaura kuti muri svikiro ngavauye ndovamirire sona masivanda ngavauye pano. My Rain, it's not only that. It's only that. Munoda chirega ndikutsanangurire vari kuno kuFacebook maitiro mafambiro enyaya ndiana kufona undipati. Hello. Shumbares Mira. Taura chizoite pati. Dati, lainoti ndigwenyambira anoita zvekuimba zvematare munhu anoziva kudzidzisa zvechivanhu noti kuti in'anga. This is not the first case yakambotaurwa futi nyaya iyi before anobata vakadzi kana vapinda mudare. This guy panyaya yatari ndikuona kuti is guilty. That's why ari kutaura nyaya dzekuti akararana nenge. Yes. He realized yes. Mira twini. Vadzoka. Zvambooneka. Taura nawo Sismeli. Ayo, ndangoya kuzokutaurirai kuti imi mandifonera kaimi. Mandifonera. Mandifonera nobva marega kunditaura kuti muri online. Ndete. Tataura paudziwa pana uchicharuya kuTikTok ava mutaruya kuTikTok. Takudzai kuti tiri paFacebook nekuTikTok. Takudzai tiri paFacebook nekuTikTok. Takudzai. Imimi muri kutaura nemunhu akanga ari muzukuru wangu akauya kudare kwangu. Semusiri maZimbabweans asingazive mhiko dzekumatare kwedu nezvinoitika mukati mematare. Ndete. Andipoteredzana kuti mundirerutse mese makaungana kudaro.
aiwa. Sekuru havasi kuunderstanda. Hamusi kuunderstanda, sekuru. Sekuru hamusi kuunderstanda. Hamusi kuunderstanda. You are trying to destroy my dignity, right? Just because I'm a healer, Saka, you are trying to not to take me for my professionalism. You understand? Ini kwa indiri healer. Wawanzwere. Kwanza I'm a healer. Iwori kuti kwanza wane ndigwenyambira. Mute ikani. My dignity online. Please mute for now. She's not like us educated. She's educated. She's educated, sir, yes. She is. Vachakanganisika mwana uyakanganisika. Ndiyacho chagokudza aisei naini. Sekuru vachivaramba. Oh my God. I'm not going to allow you. You feel me? Whatever you guys are doing out there, you're not gonna do nothing to me. You feel me? You don't come behind my back. Dignity. All of you. I'm gonna nyangire kutaka kundinyea mkundisora nekundirerusa kudaro. I'm gonna one person tora divi yake. Ikunoza zvikuitika ndozvikuitika munyika dzinoidzi vakadzi muri kusungisa varume muchikuwadzisa varume. Ndozvamurikuita munyika dzinoidzi. Muri kurasa mhiko dzekunyika kwedu muchitanangira makwara muchirwisa varume. Anasidaonera. Unesamiko chivanhu chipi chokwesamiko yekurara nemunhu kudai. Azvisungirira tikambonyarara like anotaura ega anopesera avomoka ega, but the moment atinomukata tiri kumupa time yekufunga. You know what, let me tell you, this guy is vanoitaka isusu toziva lainosa rigwenyambira munhu kumba kwavo vakakura vari vanhu vachivanhu handi munoziva saka anogaidha vanhu nekudzidzisa vanhu about chivanhu zvekuzoti in'anga is a healer, is a what healer in knowing how to teach chivanhu kuti chinofambiswa sei. Saka vakadzi vakawanda vatinoziva isi muno muUK kubva 2005 a lot of people have been complaining kuti anobata vanhu chibharo, but vanhu vanenge vachingonzi ndinokugadzira ukataura, ndinokugadzira ukataura. Vanhu tinotyisidzirwa nen'anga tichifunga kuti vanhu vane yese, but tisingatye Mwari ari kudenga kuti Mwari ndo vanotipa upenyu. Saka haungatyisidzirwa nen'anga uchinzi ndinokugadzira and then zvinhu zvoenda nepamwe, haana matara anokuitira anobuda. Tibvunzei takabva neko kumunga kunoitwa. Aiwa twini ndokutemba wakabva neko. Ndokutemba. I'm talking with experience. Saka zvese zvaari kutaura takazorarana nhingi, he realized when it was late kuti takazorarana nhingi naningi ndosaka azoramba. Kukanganisa mwana akatomukanganisa because mwana uyu talking from kunzwa kwandiri kuita mwana achitaura. Munhu atori in distress. Atori muchipatara as we speak. She's talking from the hospital. Muhospital ndapiwa matsamba ake. Yes. Yekutonzi hazikanwi kuti anobuda rini. Guess what now? Antika zvese izvi zvandinoda kuzama kutsanangurira vanhu vasati vatanga problem yevamwe vanhu vanouya vasiri vanhu vagara pano nguva yezhinji. Vanomhanya kubva vata defend. Guys, ndinogara ndichikuti mirai nyaya ipere. Munzwisise kunoenda nyaya because apa hapana chamanzwa. Hapana chamanzwa mama kuti aiwa this guy tomuziva isvikiro remachokwadi. Hey, this nyaya yacho musati mainzwa. Iye akutouya akutovharidzira kuti hey kana hatikwanisi kutimutsanangurire nyaya yacho. Akutoita kunge anoziva nyaya yacho kudhara. Akutokata vanhu akutodini. Apa hamusi kuziva nyaya. Andimaona. Ndati zveni vanhu ngavami isusu tine experience navo baba. Tinovaziva. Takabva neko. Iseda hatina kuzobatwa chibharo, but hapana un'anga, haasi murapi. Munhu akakura mufamily yave nemurapi, vanhu vakakura vachifamba nemukochi vanhu. Munhu anoziva chivanhu, anokutundurai chivanhu chese, zvekuti kana dai aigona kunyora bhuku aigona kunyora bhuku. Ndiye munhu anochinzwisisa chivanhu, anoziva kuti matara anofamba sei. Saka kana muri kupinda mudare make, imi mune musi muri kutaura nesvikiro riri pari, izvo hapana. Hapana usvikiro hwaari apo. Haisi n'angai. Uyu mudzidzisi wematare. Ende ndigwenyambira, anoridza mbira, ndo basa rake akatoita music yake. Reporter, matotanga kumhanya reporting kupolisi. Nyaya yacho musati mainzwa mumadiaries chiko. Hamusati manzwa nyaya matomhanya kuti mhanya yepolisi, mhanya yepolisi. Nyaya yacho hamusati mainzwa. Yatauya tikuudzei pano. Hamusati mainzwa nyaya yacho.
ndiri nyaya yepolisi ndikatoenda kupolisi kuini chiteerera nyaya chiteerera uri papapa mafambire nyaya mwana uyu at some point handidzi ndamubvunzawo kuti nemakore awanga unawo chii changa chakunetsa kuti unosvika pakunotsvagana zvandogara ichitaura zvazvo kuti musatsvage chii musanobaya nyoka mumugodhi nokukobora anomaona mwana uyu akaenda amene akamuti kuna vanoita zvokurapa ivava kwako kubradford kwacho ikoko achibva aenda kuya kuna baba Brighton achibva aenda kubrighton kwacho ikoko aenda kubrighton ikoko kutaura kwaaita iye handi ndobva asvika handi ndobva apinda matare handi ndobva apiwa bute rachiroro apinda mutare imomo ndobva audzwa kunzi iwewe handika ndaudzwa kuti unofanira kuita mudzimai wangu utozvara mwana handimaona then ndinenge tindwa apa handizivi asi ndinenge ndichikubatsira handika ndichikubatsira kubvisa zvese zvacho zvinenge zvakaitwa pauri handika ndokubva vachitanga kudini kurara naye vachimubatsira chirara naye vaimudeidza pavanoda chero usiku because ndazonobvunza mai vake zvine utsotsi mwana uyu vakatokonfema kuti aenda kubrighton ikoko zveshuwa handimaona achinovatako right so zvadaro vakabva vamutengesa vati vari kuona ane mambuya amene ukokoko handimaona ndobva vamutengesa mucheka handitika vamutengesa mucheka yani nechitsvimbo handiti vamutengesa mucheka nechitsvimbo ndobva vamutengesa mucheka yaya nechitsvimbo handiti vamutengesa mucheka yaya nechitsvimbo ndopakatanga maproblems emwana ushu uri kunzwa vachirara naye nezvinhu zvezvo zviriko kuna sekuru vaya vachiita vachimuitisa chivancho chena ichoyo hamene kokoko nezvinhu zvemucheka izvozvo handi I don't know ndochadatsanangura ega at what point pakazoona kuti you know what upenyu hwangu hwatoenda heiwaya pano then vaiti sekuru ava haundirambi according to ye handi ndobva atiza asi anga akaitigwa miko handimaona azobudirira kutiza kubva ipapo haana relationship yanoita 2-3 months fine basa hakuna basa ranoita mwedzi akapedza kana 2 months hazviiti ndobva azobatirwa audza vamwe vanhu vekuchechi ndobva vamubatira prayer handimaona kuti akwanisa kuenda kubasa ndopakazoona first job rake rakatomboshanda nguva yakati rebei handimaona then from there mwana uyu angatori kuuniversity stuff like that handiti ndobva atanga kutongoita zvinhu zvinenge zvisingahwisisiki handi muzati kana wapinda muzvinhu zvaubudi akufamba nemicheka yamanje akuzama kuti arase micheka iya akungoudzwa kunzi pane micheka yaunayo micheka iyo yakagadzirwa yakaremerwa yakazodidi ameno kufa kuti urase asi nofa kuti iyeredzwe kumvura handi ndobva akwira akaenda kuzombe nebhegi rake remucheka iroro handimaona aenda nebhegi rake remucheka iroro nematsvimbe wayo ndobva aenda kumwe kwakaenda handimaona ndobva vanosvika notaurawo zvakamudzawo handika saka kunzi bhegi rofa kuti zvinhu zvacho zvova kuti zvidini hamene maitirwa zvaitwa iye akamboizama kuti zviende nemabhini here handimaona hamene chiri kuchari kuti akaenda mubhini chikaenda nemadhasti nemadhadhabhini handi akaudzwa kunzi no watokanganisa zvinhu zvinoda kuti zvieredzwe pamvura kana zvizodididi kubva patanga akaramba achifamba mwana uyu upenyu hwake wango hwekuti anenge achibva kuno kwachienda kuafrica uko kunofamba handiona kusvikira recently azosvikawo pamwe panewo masvikiro chaiwo ndobva amudza kuti no ndiri kuona micheka netsvimbo zviri kupi zvinhu izvi handimaona because zvazoitika inini manje ndada kubvisa chokwadika tazotsvaga svikiro rakapedzisira kuenda kwariri tikarikumbira tikarivhaita pafoni uri kunzwa tikave nawo pafoni tikatokumbirawo kuzwa kuti zvakafamba sei nhau yemwana yakamira sei ndobva vataura vakatomubvunza kuti vakati ndiri kuona munhurume pane nhau dzemachira nenhau dzezvitsvimbo chii chakaitika iwe ndobva akatsanangura kuti ndakadanana nawe ndikadai zvinhu zvikanzi hauna mudzimu uri pauri iwewe hauna kana jira raunoda machira iwayo akamanipulate akaitwa zvakaita vanenge vakutaka shona dzavo vati zvinzwisisi handi but vanga vachiti yakamanipulatwa micheka iyi ikaitwa mishonga zvakaita kuti uve zvauri izvozvizvi muri kuona iko zvino munongoonawo zvitoitika munongoonawo zvimwe hamuchadi kuti musipelegwe handimaona zvabva zvatonotanga kutoona afekta nekubrain uko nekuspeech uko handimaona munhu ari kuyunivhesiti uyu atostopa izvozvi akavharirwa ari muchipatara anga kuda kubuda muchipatara ndakuenda kuafrica kunotsvaga handimukuona because mbuya vesvikiro razomudza kuti ndakanga ndamuti achiuya kuno nevaberera mumai vake tikwanise kubatsira zvinhu izvi pazvibvise zvakaiswa pamwana uyu handimaona saka akatoroyiwa aizve akatoitwa muko dzekutoroyiwa chaiko kutomushungira chiraramo ai because hautengeswe machira nemunhu usina kurotwa
aimhanya kuchitengeswa machira yaigadzira pamucheka yacho yaakanga atodeketerera. Ndozvandiri kutaura kuti vanhu tinofanirwa kuve careful, but madairiro ari kuita sekuru aya ava vari kutongotaurawo zvavo zveshayisana, because munhu angogara ari munhu weshayisana. Hakuna dare rakadaro, vanhu vakapinda matare mukadzokera endeiborisa malive amai vangu anti tete rasta kana kuti Grace Mfarutwa, endai munotarisa mukanoona malive ake aitaura about Linus Wengara. Musanyatsonzwa kwazvakatangira nekwazvakagumira. Munhu anonyatsovaziva, ndozvandikutaura kuti isusu tinovaziva, tinotonyatsovaziva zvekutodaro. Saka ndo zvandichizama kuti ndizame kutsanangurira vanhu vacho vanobva vamhanya kuti too excited kana kuti kudii, tisada kuti tifambe navo mbijana kusvika tasvika panyaya yacho, but now vabva vakurumidza kumhanya vakadropa foni vakadzoka vakatanga kuti hamuna zvamunondiita, mukundivhara muri kudai, mwana uyu munhu zvikazodai wandivengerei, pane vamwe varume vaidanana navo vakazodai, muri kuona vatanga kutaura zvinhu zvakawanda, aituka vanhu aizodai so hanimuona. But honestly speaking, panguva ino iyi uyu mwana uyu she is not well twini. Vanhu vari kutaura kuti mental health hospital tari haasi mumental health hospital. Mental health hospital tari haasi kumental health hospital. Yake atoriwo nezvimwe zviri ku. She's in an actual hospital. Hello Kola. Marisai. Ndiri right kanjani? Hello. Ndikukunzwa. Hello. Ndikukunzwa. Ndikukunzwa. Marisai sisi. Ndiri right kanjani? Ndakateerera live yenyama kuita I know someone anogona kuzobatsira tari zvaizvezvi ari muchipatara. Mama wangu anogona kuzomubatsira kumusunungura pane zvaakasunga. Vari kupi mama wenyu? Anogara kuWitbank. Anogona kumubatsira pafoni. Nenda kuona kuti mangwana anogona kumhanya ndokufonera kana motaura navo. As long as paine picture rake kana zita rake nenemu yake. Alright. No problem. Ndikapedza pa ndokubata then ndokulinga inaye. Alright, maita basi. Alright. Ana Bridget handichazivi kuti kamuchipopota mukurevei. Because hapana munhu ambopopota pano. Takati kuzama kutoti mirai tikutsanangurire nyaya yacho, iwe ndo watei wakapopota. Hansi Simeli chete rasa vataurwa that lady vakutaurawo futi like musikana uyu ari pako kunge stroke but she used to be okay futi. Ndakavaona hangu, ndakavaona. I saw her. Ndakavaona. So handisi kuziva inini guys kuti yachona iyo kamene musikana anofanira kugadzirwa handizivi because panotori nekubhaisika kutoripo. Anomaona. But tati kufunga kuti maybe probably vakaziva kuti ndo zviri kuitika ivo kusaidi kwavo vanogona kuzogadzira whatever zvanenge vakadi kana pane zvavakaita vogona kugadzira kumwana wevidway because izvo zvine kuchiuniversity kwacho hachatoindi ari haasi mumental health, she's not in the mental health, ari muchipatara normal hospital because akungodona kuchipatara kwatoti variti vanotita fedha matest because havasi kuona chinhu, ari kungodona. Andimaona. Saka aticha understand manje kuti unenge wakuzama kuti usvike kana pane zvavanoziva vakurumidza kudini kuti vagadzire. Saka ndo nyaya iripo. Hatichaziviwo guys. Saka ndo pane nyaya yemwana uyu nevava vanhu venyu handizivi guys. Pamunoenda kun'anga dzenyu kana kuti kumasvikiro koko kana kuti kuchii musangonotengeswa zvimucheka especially vana vadiki. Ndinozvibvunza pamwe pacho kuti munenge muchienda kunoitei. Handi unenge uri mwana mudiki kunotsvaga chawamhanya kunotsvaga. Handika zvandirwadza ndezvekuti mai vemusikana knew nothing about all this. Musikana aingozviita secretly zvese zvakachitika zvese izvi. Vaingoziva kuti mwana afly aenda kuZimbabwe adai havasi kuziva zvese izvi mwana kutotambura dinawidzi. Iko zvino vari kuti mwana ari muhospital vari kubate doctors vakafedha test havasi kuziva. Ndatosvika pakutofonda pacho ndikavaudza vaperegwa ndatowadza nyaya dzese idzi kuti muri kuziva here kuti kune zvakadai vakati ini zvokuti aenda kuBrighton kune munhu achiti kune munhu ndozviziva but zvose izvi kana kuti kudii lili eni ndo zvacho zviri kushaikwa nemadokta sija iyoyo nefending iyoyo ndo isipo
ndosaka achengetwa kunzi furthermore achagara muhospital. They don't know when they're going to release her because they want to investigate further. Hey. Hi Diamond. Timeli muri palive kandataura palive. Alright, ndada kutaura kuti nyaya dzakadaroka ina hangu ndosajesa kuti ngaite zvana madzibaba. Pana madzibaba anonzi madzibaba ngoni vanogona zvekuti ende mahara. Hapana kana sendera unobvisa. Kungoenda kwamadzibaba ngoni kuEverton vanozivikanwa zvekuti kana uri paJoburg High Court paya ukangoti ndinoenda kwamadzibaba ngoni munhu wese anotoziva ende munhu wese ane kazhinji kacho anenge ari mukombi ane achienda ikokoko. Ndaimboone nhamba dzavo zvekuti unogona kubhuka here kungovaudza kuti ndiri kuuya but pachena mahara ngavachingwarira kudyihurwa mari because pachanyuka vanhu vakawanda zvinova chazotora mari. Tozokutenda kana zvaita tibhadhariso tokutenda kana zvaita saka ina hangu handisajesa kuti since vakaporongewa ikoko kuchivanhu handisi kuti chivanhu chakashata but ngaachinda anoita zvechechi. Okay, alright. Pakaipa manje problem munhu ari kuUK asi kunoku koko kwenyu handizivi kuti but ndaisimboona ini vachitobatsira vamwe vanhu vekunana UK vanotomboenda kwaDJ Ola. Ndimoza kuti DJ Ola ndimadzibaba. Mukanoona vanonzi madzibaba ngoni so vanoposwa naDJ Ola pachena ende vanogona. Ina hangu talking from experience ndakamboendako ndinewo zvaindinetsa ende vanoona zvokuti ende vanobatsira ende unotonyazotoona chinhu chavanotokuudza kana vakatonzi unowana basa mazuva avataura chavanenge vataura ichocho chinosadziswa. Saka ina hangu I just want to encourage kuti since uko kuzvadhakoko ngavachimbotora imwe ruti iri nani but kugadzirika zvinogadzirika hazvo. Hapana chisingagadzirisiki as long as achiri kurarama. Thank you. All right, thank you very much Diamond. Right, andi muri kunzwa vamwe vari kuti ngavaende kwadzimadzibaba ngoni ikoko kwamheno anzi madzibaba ngoni vanogona vanoziva detawana nhamba afona ikokoko maona kuti abude iko zvino zvamuri kuti ngavaendeka kune mudzimai uyu kuti angobuda ati ndakungoenda just like that hazviiti ari muchipatara anongodonha hakwanisi kutonosvika kuafrica kwacho. Saka madoctors ambotanga kana kuti ambobatsirwa first ozokwanisa kuti aende. Halo Kola. Muri say sis mate. Right kanjani? Mother D. Hello. Anzizwa nivafonera Tari just now. Vamufonera kuti Anzwa vamutumira message yekuti Kubi. Vakutumira message. watichiitariwo ndipo avhila ndipo timupe Anzi baba vamucontact vanonikonzera ndakavabloka vana hapana chambo yakwandeni ndozvanakataura munhu iye akadaro nongochambochitora nechi block him. So what did you say just now? Chikupi kwacho ndavachaura vaisa mechikupi kwacho asi ndovataura mai manje Tari ndatini pavauya pafoni vati Joni pafana nakunda vati Joni uri amachindusire vanoziva kuti ndakataura machanho akaita sekuti thank you. Or maybe something zvakutoitika kwavari kana vari kutsvaga Hello, taurai. uchiti vangoni vari kuMeaton kuJoburg vanobatsira ndikutsigira sister vataura nezvavo avo ndevambovabata vari kuSouth Africa. Ndaiona avhila ndapiwa namba ndapiwa ndichatongompa ndichatrai kutovapa ndopa kana mai ake vafone. It's okay sis mate. Thank you very much. Baba. Guys, muri kuzviziva kuti Tara aswedza kuti speech yake hamusi kunyatsoinzwa ikoko asi kunyatsoinzwika zvakanaka.
zvakaoma. Saka guys, ndingoti idzi nyaya dzekuenda muchifamba muchinotsvaga zvamusingazivi guys, izvi muri kuona muchinopiwa zvinhu zvamunenge musingazivi, muchinotengeswa micheka yenyu yamunotengeswa nechii guys ka. Pamwe pacho munozvidedzera zvinhu zvakawanda, pamwe pacho munozvitsvagira zvinhu zvakawanda zvamunenge musingatozivi guys. Anomaona, siyanai nazvo, siyanai nazvo, pamwe pacho siyanai nazvo, honestly speaking siyanai nazvo, because hauzozivi kuti zviri kufamba sei, zviri kudai. So heart breaking kuti munhu anenge ave kufunga kuita final yake muuniversity feli inozoenda kwakuseri. Anomaona, pane vari kunyora comment section kuti hanzi zvoni it's true ndo zvaanoita, mukadzi wese aenda kunobatsirwa kwaari anomuita mukadzi. Ndimuri kuona so zvinonetsa izvi. Aindaona kuti defense mode yavauya nayo pano ka, defense mode yacho was on steroid, honestly was on another level. Hazvidi kudaro dudu, hazvidi kudaro, honestly hazvidi kudaro. Kudai wanga uchitoda topic yazvo izvozvi uchiti wabatikana, tai topic yazvo, taura izvo zvoda tovata zvamwini. Saka makudona isusu tichazoita later kana gogo vaiva free vatina 6 mota ba 6 manero sharp. Saka tiri Facebook ndakumbodropa ningikiri, ndakumbodropa ningikiri live, ndambora pakubaza nomborara, ndichazodzoka angu tanotengana ndamuka. Hanzi chi, hanzi kochi mema kitchen aya tapapi ya mema kitchen inda yakuitwa kwa captain huko, yakuitwa captain huko. Nyaya ndingambobata nomumwe ndozomboida ere, handisi kuzomboida. Aiwa ndabva kubasa sali, ndichazomuka ndabva kunight. Taita 3 hours tiri pafoni tichizama kutsvaga mudzi wenyaya, tine mwana tichizama kubata uno tobata pese paakafamba napo, tatiri kutresa everywhere, pakapinda pang'anga tatiri kutresa kuti akafamba nepapi, tichifona tivaedha pamakoti tichibvunza kuti tinzwisise, because zvorwadza guys, munhu anoziva ari right, achienda kuuniversity zvakanaka nakati very brilliant kudai, ongofuma adai, ongofuma atodai. So guys, nezvinhu zvekuti angotengesa iwo machira iwayo nematsvimbo iwayo, nyaya maketeni yakuitwa uko guys, uku kwa captain yakuitwa kwa captain nyaya maketeni, but mai maketeni vanenge ndo itori game ravo guys. Hatigaiti kuzonyatsomuka tozviita zvamai maketeni izvi, ndo game ravo riya mai maketeni. Ngavasadaro zvavo, it's very wrong zvavakaita zvezvo, it's very wrong, it's very wrong. Right guys, ndokubata time damka. Sorry, I know it was just a short life. I'll come back again.